This kind God, oh, I've never seen your type, oh. This kind God, oh, blessed be your holy name. This kind God, oh, I've never seen your type, oh. This kind God, oh, blessed be your holy name. This kind God, oh, this kind God, this kind God, oh, I never see your type, I've never seen your type, oh. This kind God, oh, blessed be your holy name. This kind God, oh, this kind God, this kind God, oh, I never see your type, I've never seen your type, oh. This kind God, oh, blessed be your holy name. This kind God, oh, this kind God, oh, I never see your type, I've never seen your type, oh. This kind God, oh, blessed be your holy name. This kind God, oh, this kind God, oh, I never see your type, I've never seen your type, oh. This kind God, oh, blessed be your holy name. This kind God, oh, this kind God, this kind God, oh, I never see your type, I've never seen your type, oh. This kind God, oh, blessed be your holy name. This kind God, oh, this kind God, oh, I never see your type, I've never seen your type, oh. This kind God, oh, blessed be your holy name. This kind God, oh, this kind God, oh, I never see your type, I've never seen your type, oh. This kind God, oh, blessed be your holy name. This kind God, oh, this kind God, oh, I've never seen your type, oh. Blessed be your holy name. Hallelujah. Kwese kwa muchanzo mukurumbira. Kwese kwa muchanzo mukurumbira. Amuko. Hande ne mukurumbira wa Yesu. Kwese kwa muchanzo mukurumbira. Kwese kwa muchanzo mukurumbira. Bana mai pamunanzo mukurumbira. Bana baba pamunanzo mukurumbira. Kwese kwa muchanzo mukurumbira. Bana mai pamunanzo mukurumbira. Bana baba pamuchanzo mukurumbira. Rita poti pamuchanzo mukurumbira.
mukurumira. Yeah, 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 yeah. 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 Yeah, yeah, yeah. I didn't know it. Jesus, higher. Lift Jesus, higher. Higher, higher. Higher, higher. Higher, higher. Mudaga denga. Higher, higher. Higher, higher. Higher, higher. Iwe. Sina kumbarawa palo for Jesus. Ende na Yesu. Ande chuo. Lakava kumusangano ibala muri kungona nerikali yare uto msoromo kwese kwa muchenzo mukurumira Mike musadaira dombonzwa ari kuma bench gorerashe baba nina chakanyarara gorerashe aiwa tidomboimba song inonzi gorerashe gorerino rashe hashtags gorerino gorerino
Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus. Honey. Lift Jesus higher. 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 Scusa, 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 scusa. Mawagogo na Jesu, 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 mawagogo na Jesu. What you doing there? What you doing there? What you doing there? What you doing there? Badam so. What you doing there? What you doing there? What you doing there? What you doing there? I don't know. Put it one. Put it two. Put it three. Put it four. Pade wa sarira. I don't know. Put it one. Put it two. Put it three. Put it four. One more time. Put it one. Put it two. Put it three. Put it four. Bembera mwana wa Mari. Shakatora iwe bembera. Bembera mwana wa Mari. Sununguru iwe tendera. Bembera mwana wa Mari. Mnana yacho iwe bembera. Bembera mwana wa Mari. Gorera she iwe bembera. Bembera mwana wa Mari. Mnana yacho. Chimboita mere kuna Jesu. Nekuti iye ndi mambo narini. Haleluya. Vakanaka Jesu ava. Narini.
Onanarini Makanaka Jesu Naiza Jesu ndi mambo Akomana Jesu ndi mambo Eyo Jesu ndi mambo Aiwa Jesu ndi mambo Anouya Jesu Ndinenda naye Anouya Jesu Makanaka Chingosimuze Mungu wako utange kutenda mwari mangwana nano. Holy Spirit versus evil spirit. Ndinowanzo birwa nyasha panguva dzakadai nemweya weevangelism ndisina kuticha pandaida kuedza kuwana nguva yekuticha. Theme yezuva ranhasi inonzi spirit world, kureva kuti kune nzvimbo yemweya. There is a physical world and there is a spiritual world. They both coexist on earth. There's no spirit world minus physical world. And there's no physical world minus spiritual world. What it means, iwewe in the physical, you are a reflection of things happening in the spirit. Whatever you are, it's a reflection of the spiritual world manifesting in the physical. Ndiverengereyo theme scripture asi nhasi ndikuda Luke 4:18 and sikuda 19 na 2 Corinthians chapter number 3 verse 17. Tichaverenga kuna Luke chapter 4 verse 18. Mweya washe uri pamusoro pangu nekuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo nemapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa. Hallelujah. The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to preach good news to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim release to the captives, recovering of sight to the blind, to deliver those who are crushed. 2 Corinthians chapter number 3 verse 17 only. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Ishe ndi mweya, zvino pano mweya washe pane sununguko. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi vevhangeri. Spirit world, paino Jesu paanouya achitaura purpose kana kuti mandate yake yekuberekwa panyika. Remember, paano bhabhatidzwa anonzi, this is my beloved son in whom I am well pleased. At the river Jordan, the Spirit of the Lord, or the Holy Spirit, speaking in the form of a dove. It descended in the form of a dove, and it pronounced who he was. It didn't pronounce the purpose of his coming. When we go now, Pana Luke 4:18, I've come to set free the captives. I've come to set free the bruised, the broken-hearted, the blind, the oppressed. Arikutaura mandate yezvaavinga panyika. But remember, vanhu vane moyo yakapwanyika
vari physical vari panyika, vanhu vari kumajeri vari physical vari muprison, vanhu vari kuopreswa vari physical vari kuopreswa nevatungamiriri. But Jesu paanodzika achipronounzwa as the Son of the Lord, anokwira gomo, onorwa naSatani. Haana kunorwa nemadzimambo anga akaopresa vanhu. Ndine munhu here mangwananano, Jesu havana kunoenda paprison vachikumbira kuti vhurai jeri iri, vhurai uyu hamusi kumubhadhara mari, muri kumudzvanyirira, mupei mari, uyu haasi kufamba zvaka, ane mweya tsvina, mubvisei apa mumuendesa apa. Anonorwa naSatani. Kureva kuti Jesu anga asiri kuadresa the result, aida kunoadresa source inokonzeresa kutapwa, inokonzeresa maheartbreak, inokonzeresa mabroken hearted, inokonzeresa slavery. Ende yakanga isiri physical, nyaya yacho yakanga iri spiritual. Kubva kwaIsraeri kusvika nhasi, haugoni kurova vanhu usati varova Mwari wavo. Kana unofana kutanga varova Mwari vemunhu usati varova munhu wacho. Kana kutendera munhu wacho kubva pana Mwari wake usati wambata. Ndo yakanetsa pana Jobho, kuti vakamubata physical, vakatadza kumubata spiritual. Vasati vambata physical, unonzwa Jesu Mwari vachibvunza Satani kuti uri kubva kupi? Zvikanzi ndiri kutenderera tenderera. Zvikanzi wamboonawo here muranda wangu Jobho? Zvikanzi kumuona ndamuona, asi handina zvandingamuita nekuti makamukomberedza. Kureva kuti kana nzvimbo yemweya yakomberedzwa mumweya, panyama waakupisa hauchabatika. Jobho anotonzi ndamuona Jobho, asi handina zvandinokwanisa kuita pana Jobho nekuti makamukomberedza. Kureva kuti kukomberedzwa, padaverengesa kuna 2 Corinthians chapter 3 verse 17, yobva yati pane mweya washe pane sununguko. Kureva kuti kana ndakapfekwa nemweya, ndiri munzvimbo dzemweya, changu chinopisa. Uri kunzwa nyaya ndiri kutaura? Jesu anoenda kune vane mava, haana kukumbira varidzi venguruve, uye haana kubvunza hama dzaregioni kuti batai region. Anoti come out of him. Madhimoni iye anototi mauya here kuzotiparadza, mwanakomana waMwari. But Jesu murume 1, region aidambura cheni, ari kusangana nemurume 1 ari kubvunza kuti mauya here kuzotiparadza. Ende iye akaparara kare. Region ane zero value. Munhu anorara kumakuva achigara kumakuva anoparadzwa kechingani, akaparara kare. Munhu anogara kumarinda ane zero value. Kumarinda kunogara zvitunha. Region akanga apa level yezvitunha, akugara kumakuva nehama dzake dzisingaoni value. Jesu ndo vaari kunosunungura, haasi kusunungura nyama, ari kusunungura mweya. Chaunofanira kusunungurwa mweya wako, nyama inoteerera zvaitwa pamweya. Jesu haana jeri raakaenda, haana munhu Zakeo aiopresa vanhu, achivabira mari iri mbavha. Jesu havana kuti Zakeo vhura bank account. Jesu vanonohila moyo waZakeo. Presence yaMwari painoonekwa naZakeo, mweya weumbavha
uri muna Zakeo unobva wasubmita. Why? Paita battleground of an evil spirit and the Holy Spirit. Zvaita mahwekwe. Mweya uri muna Zakeo ukati takamboshanyirwa, ashanya ngationeke. Haana kutumwa, anobvotomoka ega. Kana paine vandakabira, ndichamudzosera zvapetwa kana. Remember, sununguro yaMwari haisiri punitive. Ari kusunungura Zakeo, osunungura zvakare vakabirwa. Pavakabirwa chinhu 1, wakudzoserwa 4. Why? Paita mahwekwe emweya wetsvina wanga vakapfeka Zakeo nemweya waMwari uri muna Jesu. Nyaya yako haisiri physical, iri spiritual. Ikagadzirwa mumhepo. Elizabeth naZakaria vabereki vaJohn the Baptist, Bhaibheri rinoti Elizabeth yakanga iri mhanje, Zakaria akanga akura, vasina mwana. Asi sekuziva kwenyu, murume nemukadzi vanogara vese vanofanira kuita mwana. Kureva kuti Zakaria naElizabeth vairarama semukadzi nemurume, asi mumweya manga musati mariliswa vana. So physical action did not result in the child. Why? Spiritual action was not yet released. Mukaita mwana, hazvirevi kuti maita mwana. Zvinoreva kuti mumhepo mariliswa mwana, imi kwakuzadzisa panyika. Kune munhu andiri kutaura naye, nyaya yako shamwari hainei nevanhu vari kukuvenga, hainei natete. Tete is an agent vari kushandiswa, but nyaya yako iri personal. Iri kuda kuti zviri pauri kana zvakataurwa naSatani zvitange kurwa namweya mutsvene. Spiritual world, you are poor in the spirit. You are poor not in the physical. The physical thing, it's a manifestation of what has happened in the spiritual. Mira ndikupe example iri padhuze yaunonzwisisa. Handiti muri kuona kuti church ino it's nearly full. Wonotarisa imwe church ina mufundisi vanoparidza times 7 madudziriro andinoita inini vhangeri. Andoda kuudza chokwadi, I'm not the best pastor. If there is no evidence that I'm the best pastor. Kune varume vari kuparidza zvangeri kumba kunzoko. Asi rikaparidzwa riina mweya, mweya anonogezesa vanhu kumba, mweya anoisira, anopa vanhu munguva yekuisa peturu mudzimotikari vouya kuchechi. Rikaparidzwa pasina mweya, vanhu vanomuka vakaneta, vanozopererwa nehope kuma9. Anoudza vanhu kuchechi harisi advert rabva kumedia. Anoudza vanhu kuchechi ndimweya. Nyaya dziri kugadzirwa mumhepo dzozomanifesta panyika. Varega kuuya kuchechi vasingatouyi, vasinganamati, havasi kurambidzwa nekuti havana kuona advert. Vari kurambidzwa nekuti nzvimbo dzavo dzemweya hadzisati dzatenderwa kusvika pano. Unoziva here, ndakanzi nomwe munhu mufundisi, ndipei explanation. Munhu wandaikunda kuuniversity, tichidzidza tese, tichiita degree reaccounting. Izvezvi ndi manager, ane mota, ane imba, ini ndogara mu1 room. Ndaimukunda kuchikoro, zvese ndaimukunda. Mabhebhi aida inini, zvese zvakanaka zvaiuya pandiri. But panyaya dzeupenyu munhu aipasa nema3. Ma3 ndo ekuyambuka. Pane kana tiri kuuniversity ukaita 3 toti wayambuka.
inonzi pasi kana ndisingakanganisiki. Unongonzwa di wayambuka haugoni hausidofo uri pakati nepakati. Hapana evidence yekuti unogona uyezve hapana evidence yekuti uri dofo. Vanoita madistinction ndo vane evidence yekuti vanogona nema 2-1 nema 2-2 pama 3 apa hatinyatsouzivi kuti munogona here kana kuti hamugoni, but pfuurirai henyu pamberi tione next semester. Zvikanzi muchinda uyu ndo yanga iri nyaya yake. Ndikamubvunza ndikati shamwari nyaya yako ndainzwa ende ndiri kuitenda kuti waigona kuchikoro, but hausati wariliswa mumweya, hausati waregedzwa mumweya. Murume iyeye nanhasi akamboedza kuita chifundisi chiri kunetsa, handisi zvaanoita, asi pandakaenda paanogara nemazira andinoita maaccountant, nyaya yake haisati yagadzirwa mumweya, ichiri kusheka mumweya. Koita vamwe tsano, O level handina, certificate racho inini handina, passport yacho handina futi, kana ndinayo ndiri kwaChirumanzu. Asi vari pano zvavo unoona shasha yako kamina chena unovhura mota, but haina chinhu chaitika kune mari inogadzirwa munzvimbo dzemweya. Kana yakuriliswa inoriliswa mumweya. Is the devil against the Holy Spirit. Ukawinda spiritually wakunda physically, hauna hondo yaunokunda zviri physical usati waikunda spiritual. Ukarorana nemunhu panyama, musati marorana pamweya, munorambana chete. Even mukageza zvemanotsi, even mukaminura zvinengei, murume anobhururuka sehwizi achienda. Kana wakuda kuti agare zviri permanent, enda unomusunga kumweya, rega kumusunga neoutfit, enda unomugadzirisa pamweya, enda unomukomberedza pamweya. Ukadaro hana kwaanoenda. Even akaita dzunguru nei idzunguru beti anzoka. Ndokusiya munochembedzana, uchitengerwa mota, uchitengerwa dzimba, uchingonzi ndokusiya. Wagadzira hama yako pamweya, ukaigadzira nehembe, ukaigadzira nechikafu chinora, akaenda kutoireti chapera, but ukamugadzira pamweya, contract yemweya expire, contract yemweya iroyeki, contract yemweya ireverse nevanhu. Ndosaka uchiona kuti unoti munhu uyu nematadzira anoita sei achiri pabasa, akaripiwa naShe, basa racho rakabva kunaShe, zvakabva kuna Mwari, zvakasiyana nezvakabva kuvanhu. Zvakabva kuvanhu zvinotoreka naSatani. Unotsara kuti chinhu wani chandakaona chinotadzikwa nevanhu, you spend less time in prayer thinking kuti you are making money. Nyambisirwa you are unoudza munhu anopedhira bheki nebhasikoro nemota unorivhesa ukaenda rwendo, but nebhasikoro unodonha. Bhasikoro harina kugadzirirwa peddling bheki. Ukaona munhu wese ari kufunga kuti akaavoida chechi akuita mari, munhu ari pabhasikoro, mutarisa anodonha chete, haana kwaanoenda, anoumburuka chete. Why? Spiritual world dominates the physical world. Whatever happens on the physical, it should either be approved physically, spiritually, or it should be asked spiritually. It doesn't go. Unotonzwa vaIsraeri vachinzi, endai munotora guta reKenani. Kuzoenda nemuseve nemunondo, chirango, nyaya yakagadzirwa mumhepo. VaIsraeri vachifamba, kuna mambo anotuma mumwe muprofita Balaam kuti ena unonditukirawo vanhu ava kuti ndivarohe. Aizviziva kuti kana vasati vatukwa havaroveki. Muri kunzandendera? Kana vasati vatukwa havadi havaroveki. Ndopaanoenda nedhongi nenyaya yekuda mari, akati ndituke vaIsraeri.
parinosvika dhongi rinorara rarara romutsikirira gumbo, kurwadziva anotanga kurirova. Dhongi rikati unondiroverei? Ndiri kutorara kukusevha. Tarira mutumwa uyu ane munondo, ukaramba uchienda unobayiwa. Ndopanosvinuka meso. VaIsraeri vachiuya, mambo iyeye akanga atuma munhu. He went on to be killed, him and his people. All the animals and the good things were taken away from him. Why? Nyaya yakanga isiri pa territory yekurwa, nyaya yakanga iri pa territory yemumweya. Unoziva here kuti Israel inorova maPalestinians painodira. Akumusana mamazonzi Israel yakainvada nyika yakati inongosvika yozvambura maPalestinians ichitora zvainoda, asi hakuna anoibvunza. Izvozvi Russia yakaenda kuUkraine, pane hondo nyika dzese dziri kukomblena. Sei nyika yakanyarara pane Israel? Ane nyasha dzake. Ukanga wawina mumweya vane noise vanonyarara. Kana wapinda mumweya so unodarika so vanhu vozoti apfuura sei, asi watoenda kumberi. Nyaya yandoda kuti unzwisise ndeyekuti hondo hadzikundwe panyama, hondo dzinokundwa pamweya tozozadzisa panyama. Unoziva here kuti kana uri munomu uine chirevo chakaudzwa naSatani kuti haagari pamurume, muchato tinotamba, masteps tinotamba, nyama tinodya, asi kana zvisina kubvumirwa pamweya munotsoka. Saka kuti mugare tinofanira kutanga tagadzirisa yemweya, kuti kana maenda munoita muGaratia kumberi, kuti kana maenda munogara zvachose. Ndaitaura neimwe kapo ndichibatsira, yakandiisira message zvikanzi baba ndini ndiri wrong. Mukadzi wacho aitaura, ndakadanana naningi, ndikadanana naningi, ndikadanana naningi, ndikadanana naningi. 4 varume azouya kukanzelingi zvikanzi mufundisi ndakasiyirira vamwe 2. Ndikati mukoma, bhaibheri rinoti munhu akadai anorambwa. Muri kuti zvikanzi mufundisi tibatsirei munhu uyu ndomuda. Murume wacho achitaura ega nemurume wacho kuti hure rangu ndorida, ribatsirei riregere chihure, asi riri padhuze nini. Ndakuzonamata ndiri kuKulufendewo, ndikati Mwari varume ava makavaonepi vakapusa kudaro? Ndikanzwa mweya mutsvene uchitaura kuti pana mufundisi vakamunamatira, vakataurwa nezita ravo, vakati uya aenda kumurume haadzoki, kugona kana kusagona, iwe unofira pamurume. Kureva kuti ufewe wakanyorwa, wadarikwa nezwi rakanzikwa mumweya. Izwi rakanzikwa mumweya rikanodzikamisa murume kurega kuona zvinoonekwa nevamwe varume. Why? Akawina battle mumweya. Unonzwa David achinzi, I have found a man out of my own heart. Unoziva musiyano waSaul na David. David akauraya munhu, akatora mukadzi wake, asi denga harina kumuuraya kana kumubvisa pachigaro. So akarega kuuraya mambo, kwete mukadzi wemunhu. Mambo chete vaanzi auraye nemukadzi akakora, akanzi mubvise pachigaro. Mira ndikuudze kuti spirituality kana kuti the background of the story yakamira sei. VaIsraeri vakakumbira mambo, vasingachadi kutongwa nemuprofita. Pana Saul ndiye the first king of Israel who is a king and not a prophet. Vakaita theology vakufamba neni manje, kana makaita divinity kwe level. VaIsraeri vanoti tipeiwo mambo sedzimwe nyika, tirege kutongwa nemuprofita. Pavari kuramba kutongwa nemuprofita ndo pavari kupiwa Saul asingadiwi naMwari, akumbirwa atadza kuzadzisa anobviswa. David haana kukumbirwa nemunhu, anonzi a man out of my own heart, kureva kuti yakataurwa mumhepo
asati adirwa mafuta, zvaakazoita panyika zvakashata. Akanzi watora mudzimai wemunhu, asi wewe wako vachatorwa masikati machena, nyika yese ichiona. Ndopanosvika Zikilagi yakapiswa, vakadzi vese vashandiswa, Mwari vachiripira ropa raUria. Asi umambo hwakauya nespiritual covenant hauna kuenda, hwakaramba huripo. Anotozoti kuna 2 Kings I think 2:2 or 1:2 andaura achiti, tarira Solomon iva murume pavarume, ndaakuenda nenzira yenyika yose achioneka ari mambo. Why? Nyaya yacho akaihwina pamweya, haana kuihwina kubattlefield, yakagadzirwa pamweya. Kune munhu andiri kutaura naye, kana torera vana ngativanyudzei mumweya. Tikaita spiritual covenant, main actor pamovie haafi. Vangano vanoona mamovie, I'm not a fan of the movie, I watch soccer, but ndoziva kuti main actor haafi. Even chikepi chikadai, po paaienda, vanhu vemamovie vanokopera bhaibheri. Po paaienda pa2nd Gen, chikepe chakadambuka, zvinhu zvese zvikarasika, vakaguma vapa chitsuva chepamaota pavanozorumwa nenyoka, asi po haana kufa. Vamwe vese vaiswima vasina cheni, po akaenda ku2nd Gen ari musungwa, maoko cheni, makumbo cheni, chikepe kwaakukepsaiza, vamwe vachiswima vari free, po aiswima aine cheni maoko nemakumbo achidai so, but haana kufa. Why? He was the main actor. Kwaaienda aiga asina kutumwa nevanhu, yakanga yagadzirwa mumweya, yaisagona kupedzwa zviri physical isati yaregedzwa mumweya. Mari inotsvagwa mumhepo, kwete zviri physical. Mese muchitengesa madomasi, iwe wakageza umwe asina, unoona ane pamusika pasina kugezwa, pane tsvina, nhunzi chichiti vachitenga madomasi pavo, pako pakapolishwa, hapana anotsikapo. Kana isati yaririswa mumweya, mari haiwi ipapo. Uri kunzwa zvinotaura? Ukatarisa vanasikana vachikura so, kune vamwe vanozoregedza kuita wiwi vaForm 3, iye ari musikana. Form 3 chaya chinanika magumbezi panze, akatarisa kusaidi okaenda gumbezi rake panze, akatarisa kusaidi okaenda gumbezi rake panze, achinanika magumbezi. Musikana chaya ari Form 3, madziva akati tande chisingagoni kukama musoro. But kana chakanzwi chinororwa chakadaro nemadziva, wamatozoregedza atosvika kumurume akumutswa nababa kuti imi tikararara 10 dzikakwana endai kubathroom, tikararara 2 dzikakwana endai kubathroom. Asi arimo mumba, kana yataurwa pamweya haichinjwe panyama. Kana usati wachikunda pamweya hauchibate panyama. Ndogara hangu ndichitaura kuti ukatarisa vakadzi vari mumba so, unonyatsoona kuti varume vakashinga. Unoti uyu munhu akaroorwa sei, asi akatsvagwa usiku paranga arimo. Anoti mati yako kuti kusviba yako kuti minombe yako kuti hapa mapundu hauna, anenge aine zvikofa everywhere. But ukaona kuremekedzwa nemukadzi wake so, nemurume wake so, unoona murume mukuru akati maiyo maswera sei, maswera zvakanaka, muri kuda koko, anobikirwa chako raka. Iwe nyaya iyi haishande panyama, inoshanda pamweya. Kana makukunda kundai pamweya, kana makuita zvinhu kundai mumweya. Shoko raMwari rikatienda unodzoka, yese iri pakati haina basa. Kana ratienda iri pakati haina basa, uri kurwa honde yakadi yakapera. Asi ukanzi nemamhepo hauendi, iwe usina mweya waMwari, zveshuwa hauendi. Pano umwe akataura kumunana baba wake, akataura 5 minutes, hanzi kuenda umbangu, kudzoka umbangu. Unenge wakaudzirwa kumusho kuti uyu tamba chidembo musi takasungirira. Unoziva kuti kana
Satani akuda kushandisa munhu haadhili naye zviri physical, anodhila naye zviri spiritual, zviri smart. Pano makazombondibvunza ephilosopher akati, mufundisi, Satani wacho handisi kutombomuona. Imi muri kuti pana Satani, ina handisi kutombomuona. Ndakagara pana, hapana Satani, hapana ari kurwa neni. Saka Satani wamuri kutaura imimi aripi? Ndikamubvunza ndikati, mune makore mangani? Zvikanzi ndine 54. Makamboroora here murume? Zvikanzi handina. Ndikati, give me one incident you came closest to Mary. Ndikanzi, I got a girlfriend. Ndikatsvagirwa natete, tikaenda mazuva ayo zvaishanda zvekutsvagirwa natete, tikaenda tikanobvisa pfuma. Ndikati, chii chakaitika? Zvikanzi pandakatanga kugara naye aitiza, tikangopinda mumba aitiza. Kana paine munhu wechitatu techitaura nyaya, tikangosara tiri 2 even tiri kuenda kumunda, munhu aitotanga kurova pasi. Ngona matu apa kune vakadzi vakawanda vari kuda varume. Kana uine mweya wacho unotodzingirirwa, kwete wewe kudzingirira. But zvakaramba. Ndikati, saka Satani hamusi kumuziva. Zvikanzi hapana Satani. Anoexista here Satani? Kati handei kumba kwenyu. Uchisvika uchiona murume mukuru ane 54 anorara pasingo kunge munhu ari kuboarding. Haasi kuona Satani. Pandakapinda mumba ndo pandakatanga kuda kumarwa manje. Ane dzwara tsekitsi. Ndikaona kuti mweya wewadi wauya. Pandakaudzinga munhu iye ari kuisilana no, atone mukadzi nevana. Chingodzinga mweya kureva kuti he was a man, but he was not a man in the spiritual world. He was a man in the physical, but not a man in the spiritual. Unogona kuita accountant in the physical, usiri accountant in the spiritual. Unogona kuita murume nepameso evanhu, asi kumeso emhepo wakangotaura nzidzi hadzina kwadzinoenda. So the Holy Spirit, Jesu achiuya panyika, he did not focus on kuti aitonga ndiani, whether iRoman Empire here, whether Israel here. Why? Izvezvizvi kuZimbabwe tine freedom, nemuno muSouth Africa tine freedom. We are independent. Can I tell you secret inorwadza? Unogona kunge uri independent uine chitupa chekuZimbabwe, unogona kunge uri independent uine chitupa chemunomu, but usina kana senti. Koita mumwe munhu ari kupinda munyika iri kutongwa ne-foreign land or something, aine zvese, firiji, mota, nyaya haigadzirwi kuState House, inogadzirwa mumba kwenyu. Zvekuti ndiani ari kutonga azvishande pauri. Ndosaka Mwari vakauya kuzosunungura mweya yevanhu vasina kuchinja maphysical or mapolitical leaders. Kuchinjwa kwapolitical leader hazvirevi kuti waakufara marriage. Kuchinjwa kwapresident hazvirevi kuti waane basa. Kuchinjwa kwapresident hazvirevi kuti waakudhiraivha mota. Unosunungurwa kumba, hausunungurwe kuState House. Unosunungurwa kumba, hausunungurwe kuparliament. Kuparliament kwakataurwa kangani kuti vanhu mune dzimba takasununguka. Ndaiudza dzimwe hama dzandaitsama nadzo kuFriday, zvikanzi kuZimbabwe vanhu vakasununguka. Unenge wakasununguka uri ticha vakapfeka bhachi rakachenuruka. Ndakazoona umwe ticha neighbor wedu akapfeka t-shirt ine kola netai achidzidzisa, t-shirt ine kola, asi akasununguka, hapana akamusunga. State House yakasununguka. Saka nyaya yakavingwa naJesu panyika kuna Luke 4 verse 18 yanga isiri yekusunungura vaIsrael paRoman Empire, yanga iri yekusunungura ma-individuals from my sources of the devil. Can I ask you, uruda kuti nyika isunungurwe here kana kuti uda kusununguka? Jesu haana kuvinga, akavinga vanhu. Anoti ndauya kuzosunungura vakatapwa. Spirit world. Jesu anobvisa chakonzera, kwete chakonzereswa. Ndosaka wakaona kuti paanosvika pana region anodzinga madhimoni, paanosvika pane mumwe munhu anoti your sins has been forgiven, munhu otanga kufamba.
haana kubvunza kuti wakaitwa izvi nani. Ende munoziva here chinhu 1 chandau kudzai, munhu akauya nebanga akakubaya ukavhura kesi anoenda kujeri. Ko munhu akakuisa mamhepo anoenda kujeri? I want to ask you, mukaenda kuhurumende muchiti chitunha chatiinacho ichi chakanzi nababa avo mangwana haumukuri mupenyu, munhu womuka akafa, jaji anoti akakanda dombo here? Haana. Akaisa poison here? Haana. We cannot scientifically prove kuti munhu wenyu akafa uyu aurayiwa neavo, mubhadharei for defamation of character. Imi ndimi maurayirwa munhu, imi ndimi munobhadhara chi? Defamation of character. But Jesu akaziva kuti kune vamwe vanhu vanopinda muna region vasingasungwi nenyika, vasingasungwi nemapurisa, vasingatongwi nemamagistrate, vasingatongwi nemaloya. Vati ndauya kuzosunungura vakasungwa, kwete vakasungwa nevanhu, but vakasungwa nezvisingagoni kubviswa nevanhu. Kune chinhu chokuti chikakusunga ukaudza mupurisa kuti munhu uyu anoroya, auyi kumba kwako. But ukaudza munhu kuti ndakandirwa dombo, mupurisa anouya. Kureva kuti yakavinga Jesu yespiritual world haigadzirwi nevatongi venyika, haigadzirwi nemadzimambo epanyika ino, haigadzirwi nevemitemo yepanyika ino, inogadzirwa naJesu. Ndosaka akati ndauya kuzosunungura vakasungwa. Iye asina kumbobvira atsika pamusiwo wejeri, aigadzirisa mweya inoendesa vanhu kumajeri. Ndoda kuti masikati anounzwisise kuti kana paine chinhu chiri kunonoka hachisi kunonotswa nevanhu, zviri mumhepo. Evil. Unonzwa since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered violent, and the violent shall take it by force. So the world is focusing on scientific methods, and they are not winning. Spiritually, they are bound. Nekuti Jesu anosunungura vanhu pamweya, kwete panyama. Ukasunungurwa pamweya nepanyama wadi wasunungurwa. Taitaura kukembi nana baba, tikati kune vanhu vene nyasha akachaja munhu mari kuti akupinza basa, anobva apa invoice inonzi agent fee, kana kuti main hand fee, kana kuti referral fee. Iwewe une mamhepo ekunyamaropa uko kubvuma waranda uko kwakabva uko, ukaudza vanhu kuti pabasa, ukaudza vanhu kuti ndini ndakamuunza, ndakati andibhadharewo yekuti ndakamuunza, unodzingwa basa uchinzi waita corruption. Kureva kuti ropa rako harina kujaira mari, ukabata mari tokudzinga. Asi vangani venyu vanozviziva izvozvo kuti kana zvichiitwa neimwe level it's referral fee, kana kuti commission, kana kuti finders fee, zvikaitwa namuseyamwa vanoenda kujeri. Ende havabi manheru, vanoba masikati munotosainiswa invoice. Shamwari nditsvagirawo munhu akaita accountant, unotora accountant obva agadzira CV, oudzwa zvaanofanira kunyora, vosheya mari. Iwe zviite uone kana usati wane mweya washe, uone kuti unopaswera here pabasa. Mhepo dzinosimuka unodzingwa basa. Vangani venyu vakambopinzwa basa nemaagent, havana kupiwa mari. Ko imimi mukanzi titsvagirewo munhu pabasa, mukauya naye akakupai mari, rino renyu rinoramba riripo. Pane nyaya ndikutaura masikati ano yekuti spiritual world or the spirit world, it dominates. You cannot go to the next stage unless you understand the concept yekuti I need to win spiritually. Ndosaka uchizonzwa kuOld Testament kuna Jeremiah achiti ndichakupai vafundisi, pastors after my own heart. Red Sea yakanzwa izwi rikavhura. Dumbu rasara rakanzwa izwi rikabata mwana rakwegura. Dumbu
raElizabeth rakanzwa izwi rakwegura rikabata mwana. Faro haana kukundwa physically, akakundirwa Mwari wake. Unoona kuti so paanotora chino chimwari chinonzi Dagon chinomiswa pamberi peareka, chinofuma mangwana chisina maoko, kureva kuti inokundwa spiritually. Kune mumwe munhu andikunza. Saka patinoti handei kukempi, what are we doing? Patinoti ngatitsanyei, ndiri kuti let's gain spiritual dominance so that our lives in the physical can also dominate. Ndoda kubvunzai kuti what really happens kuti mese muri kushanda muri ma security guard, mese muri magard, wongosvika ovonzi iwewe tarisa uyu. Hamusati makamboitambwa, makatomira muri vaviri so onzi iwewe chengetedza mufesu, tichakupa yako neyekuchengetedza munhu. Handiyo management, handiyo management. Imi muri head of department, makaisirwa head kuhead amabhuku ere kana vanhu? Vamwe vacho makaenzana qualification. Chakakusiyanisa ichi. Mweya washe une nzira dzekusarudza vanhu. Kana wa spiritually dominant unoitirwa favor. Favor iyoyo ndo inonokondrora zvinhu mu spirit world, mu physical world. Kana wakuda kutonga, tanga watonga mumhepo kuti panyika zvibatike. Ndine here vasikana nevachiri kuda kuroora kana kuroorwa? Vachiri kuda kuroora kana kuroorwa ndinzwisisei. Kana uda kuroora kana kuroorwa, ukaona munhu mubhainde mumweya, usatange kutenga chocolate unonyura chocolate yako inoendera mahara. Tanga vasunga munhu pamweya asati adya chikafu chako. Otherwise unodyiwa, unoita budi mudyiwa. Haurambidzwi, handitati ndokuda kuti baba ndinoisa munhu uyu muruoko rwenyu, kubva nhasi, kubva pabvudzi rake kusvika kuchitsitsino nenzwara, ndipei nditonge ndiri neishe wangu. Bible rinoti let your desires be known unto me. Ichi chinobatsira nevakaroorwa. Une murume ari stubborn, ita muna vato uyu neni mubate pamhepo. Une mukadzi ane iwe ndinzwe kurumidza kugamuchira zvemweya, rega kumugadzirira zvombi, mugadzirire covenant. Ndakamboita vamwe baba vaifamba, ndika mukadzi wacho anobata mari, ndikati ndaenda kuZimbabwe, mari yacho handinayo, wako anofamba, ndipe mari 10,000 inokwana kuenda nekudzoka. Iwo chinipa mari ndichisunga munhu, kubva nhasi achakucheka nzwara, kubva nhasi achakupa mari, kubva nhasi achateerera. Ende hatina kumuroya, shoko raMwari rinototi ateerere. Ndichingopiwa mari ndichisa maakaundi, pandakaona ya mukadhi ndikati Mwari musandinyadzisa. Baba vandovada kuchechi nenguva vaite sezvasadziswa nemuranda wenyu. Unoona shasha yakuuya kuchechi, mukanonoka ndokusiyai, aiwa tamugadzira mumhepo, zvauri kuona izvi evidence. Vanhu vanoga kumakambani chaiko kunogadzirwa mamhepo, kunogadzirwa mamhepo kana kunogadzirwa nyasha kumakambani chaiko. Ini ndine vamwe vari muno anotokudza kuti pasembo yako ofisi kwangu. Ukaona pastor vakasvikamo vakaita 2 hours vari muofisi mako, unongoona varungu vangofarira kukupa mari. Hausi kuda kupiwa mari, yatsvagwa mumhepo. Pane kwayatsvagwa mumhepo yaakumanifesta muphysical. Rega kukumbe iwe. Ndaiudza vana baba nezuro pandaivadzidzisa, ndikati pane mari 3 dzinobhadhara. Yekutanga inodyiwa neni, iyoyoyo inobhadhara. Mari yako yaunoshanda, imwe yacho ndeyangu. Uri kundinzwa ndichitaura kudai? Ndati mari yaunoshanda, imwe yacho ndeyashe, inoenda kunashe. Kukapera yashe number 2, kunobva kwauya yemhuri. Kana wanzi nyabadza, baba nyabadza,
zuva ratinokuti baba nyabadza kana nyasha dziri pamusoro penyu, salari inofanira kuwedzera kuti muchengete mai nyabadza nevana. Ndozvinotaura shoko raMwari. Ndokwainofanira kuenda. Namba 2, pechitatu ngaichengete vabereki. Muri kunzwa zvandikuedza tara? Mari ine blessing yapera. Ukachengeta munin'ina wako, it's good will. Ukachengeta tete wako, it's good will. Ukachengeta neighbor yako, it's good will. It's a generic blessing. Inogona kusauya. Asi nhatu dzandataura idzi dzine direct blessing. Vanhu vabva vati zii. Payangonzi yamufundisa apa ndopaperera nyaya yese. Dai ndati yemhuri nevabereki munoisa kuti haleluya, haleluya. Aiwa zvauzviropafadzi. Denga ritori nehierarchy. Zvemweya izvi zvine vafundisi mukati, zvemweya izvi zvine vatungamiriri mukati. Hazviitiki vanhu ava vasipo, hakuna unozviropafadza, pana anokuropafadza. Kundifarira kana kusandifarira, ofisi iyi ndirimo. Iyi muofisi yandiri kutaura yekuropafadza vanhu, iyo iyi ndirimo. Whether unoda kana haudi, uchanzwa vamwe vakutaura matestimony. Iwe unoperera gore negore unochuve mberera vanhu. Ndakawedzerwa mari, ndakaita mwana. Imboombererwawo, iti Mwari ndoda kumbokundawo pamweya. Imbondipai victory, ndigare ndakapfekwa nemweya mutsvene, kuti when the enemy comes like a flood, the Holy Spirit in me will raise a standard and I remain on top of demons. Ndakambounzwa namweya mutsvene rimwe zuva, zvikanzi munhu yakuda kufa. Ndikaenda paari ndikati ngarege kufa. Nyaya inogadziriswa mumhepo mudenga umu, tikaisiya mudenga umu panyika hatikundi. Kune munhu wandiri kutaura naye masikati ano kuti nyaya yako haisi physical. Bhaibheri robva razoti hatirwe nenyama neropa, tinorwa nemaforces ari mumhepo. Hatirwe nenyama neropa. We fight against strongholds, not blood and flesh. Chii chinoita kuti mbavha iuye kumba kwako ichirega kuuya kwouyu? Ndakaona trend inoitika pano parutapoti, ene ndoda kuistopa kubva zvino. Kana takuenda kukempi panoitika accident panapo, kwete mangwana kana kuswera mangwana, day recamp. The last 3 camps datakaenda tiri kuita maaccident same day recamp. Vangani venyu vakaona that trend? Umwe takatsikirwa mwana, rimwe zuva imwe mota ikadhumira. Apa this time yangu ini ndo yakarohwa. Ushona munhu achibreak achitouya, so musi wekembi ndaitouya kuno kuchechi, ndikati regai niende kuchechi ndimonoita awa ndinamatire vana baba. Ndakasvika here kuroti kune mamhepo aiti iwo ukanowana mati, ende zveshuwa musi wacho yandatozomboya unonamata. Kota pasi 8 famba kudai so muleni mangu 2 lines again. Kombi yakatsika mabreak kwakuramba, kwaunodhuma mota kuhita suspension kubhenda kudai. Maybe mota right off. Musi wekembi pamwe pese apa tinofamba zvakadii zvakanaka. Kana takuenda kukembi kune mamhepo anenge achiti iwewe ukaenda, kana kuti mukaenda muine rugare, isusu takuvara, toda kukurambidza kuenda. Kombi yanyatsouya head-on so kwandiri ndichiiona icho zvekuti if only I had applied brakes tainoita head-on. Ende dai kuri kwekuti yakaita head-on handifika, ndakati ndichiripo kusvika 70. Zvonzi Pastor Jiriji vari muchipatara, kembi iri kuendwa yana baba, zvadirwa jecha. Vanhu vanoenda kukembi vakatota, kana iye wacho adhumwa ko isusu, iye wacho watiri kuteera adhumwa ko isusu. Unoya pane zvinhu zvinoitwa naSatani, so akaona kuti wakuenda kumberi, so anokuvhiringidza. Satani ane tsika yekutenderedza vanhu, haakutenderi kusvika kwauda kusvika, but haarwi newe direct, anokondrora mumhepo. Kekutanga kuti kombi driver hatizi, takatoenda naye. Pandakadhumwa watongoona junior vaipo varipo vakapaka vachiona.
akatobvuma zvikanzi mukoma ndakanganisa handei kwese kwamunoda. Kunoita police report nadriver wekombi achiteerera. Takagara 2.5 hours mupolice station tiri muqueue achiti mukoma regai ndimbonosmoka ndodzoka tonyora report obva aenda. If you need anything talk to me. Ndaromunzwira tizi my salary ndakamuudza kuti unofanira kubhadhara excess zvikanzi my salary is small. I've got twins and they are just born. I can give you 500 kusvika yapera. Wotomuona kuti awe ari kutambudzikawo. Angomuti mukoma endai henyu inini mari yangu yeexcess ndobhadhara ndega. Nekuti kundidhumaka hazvinei nemi, ini ndinewo dzangu dzandiri kurwa dzisinei nemi, imi mune dzenyu ini ndine dzangu, ndosaka tadhumana. Accident ndiwo uri wrong, famba uende. Zvikanzi maita henyu mukoma. He's South African. Thank you so much my brother. My money is small. I earn on commission. Kune munhu andikutaura naye mamhepo haadi kukundwa. Akaona kuti waakukunda munorwa so. Hakuna next stage yaunoenda usina kuvhiringwa. Ndati hakuna next stage yeupenyu yaunoenda usina kumbovhiringwa. Pane pamwe paunoti zvichiri zvega here izvi uchitenderedzwa panzvimbo 1 so aiwa zvina Mwari mukati. Kune tumhepo turi kuti John must not go that far. John unoendereiko? Tunokutenderedza so but victory is certain. Kana tina Mwari hondo dzemweya tinokunda, dzemweya tinokunda. Kunyangwe muvengi akasimuka zvinenge tinokunda. Ndaitombozvifunga ndikati idzi hadzisi mhepo here idzi dzaakuda kudiscourage vanhu kuti pamunotenga chechi hamusina mota yechechi. Wambozvifunga that way. Pamuri kunotenga chechi mane chechi chiti paiwo mota hamungaiti zvinhu zviviri. Zvinoti madhimoni ana baba ndaida unodzinga koti woye kwaJiriji zvikabatana so zvine nharo zverudzi urwu hazvipfudzwi chete asi nekutsanya nekunyengetera kuzhinji. Zverudzi urwu zvinoda vanonyengetera. Kune hondo inorwiwa mumweya. Hakuna munhu asina spiritual battle. Mwana watiri kuda kuti aende kuuniversity mamhepo anomuda kujeri. Mwana watiri kuda kuti achate mamhepo anomuda kubhawa. Ndaizvifunga kaviri kati either ende makamboonera kuti ndaane 3 years now ndichiita my near misses. It's 3 years now dziri consecutive ndichiita my near misses of death. First one ndakavhurika musoro vakaita debate yotocleana here the brain orotorega vakadecida kurega nanhasi jecha racho ririmo. The second one was last year. Muswa 8-9 July. Ndaisasimudza cup. Ndaigwesha. Gwesha chaiko chaiko. Ndaidzika pama steps nichibatsirwa nechimusikana changu chihombe chinonzi Shannon. Chaito yacho kuti Daddy, can I help you? Unochera mvura I couldn't go. That was the near miss. Yokuti kana inini wacho ndakati Mwari apa pakurema. Kunyatsonzwa kuti ndakuremerwa. But ndikati I declared, I said the word. I will pull through. Saka ndaiudza vanhu vari kukembi kuti pamusoro pangu pane nyasha dzakaiswa naShe. Asi chandisingazivi ndechekuti mamhepo aya andiri kuramba ndichidzinga akazodzoka rimwe zuva ndiri offside. What happens? Vanonzwa zvemweya shandisai nyasha dziri pamusoro pangu dzichikushanda. Nekuti dzimwe nguva pane zoita umwe musi panongomuka zvinzi Pastor Jiriji vanodanana ningi chechi yotoparara vaida kuropafadzwa vacharopafadzwi vaida kubata zva because the devil is not happy with this progress. The devil is not happy, and if we agree tikawarairwa tikafunga kuti mamhepo ari kubva pano ihama dzedu paari kuenda nerugare tiri kureva nhema. Kana taadzinga achanoungana, kana awanda achauya oda kurwa neakavakanganisa. Ndosaka muchiona kuti vafundisi vazhinji vanoita deliverance
zuva raanomukirwa nemadhimoni wacho vaakadzinga madhimoni vanenge vari pamberi pemadhimoni vachitaura kuti munhu uyu ngaabaye. Izvezvi so vakaita munhu wana anondifotoshuta panapa nhasi chaiye vabvisa mission house munonokumbira mission house yenyu bheki tipei hai mari yedu haidyiwi nemunhu akadaro tipeiwo mari yedu haidyiwi nemunhu akadaro but mamhepo ari kurwa neni akabuda mauri. Musi unopera simba rangu anodzoka kwauri achiziva kuti aisiti dzinga takadhila naye. Zuva rinobatwa Gadhi imba ikasara yakashama mbavha dzinoita pati. Ziva kuchengetedza chinhu chinonzi anointing. Uzive kuti pane painorwiswa pane painomukirwa. Jesu anozotaura woti vacho vamakandituma kwavari ndivo vakandiramba. Vanhu vaidaidzira kuti Jesu ngaarovererwe Bhanabhasi ngaabude havasi vaIjipita vaIsraeri vakauya kuzosunungurwa ndo vaiti tipei Bhanabhasi Jesu pamuchinjikwa. Unoziva kuti hapana munhu anatakwa pachechi sapasta kana intercessor. Hakuna. Rimwe zuva ndainetsana nerimwe dhimoni raindiudza kuti akatenga imba yonofa iye achipinda mba yochipinda muguva mweya yoda kurwa nini kuti iwewe auendi. Kune munhu andiri kutaura naye pandiri pano nhasi pandambouyawo pano nhasi isusu tiri vafundisi ende ndinorevesa tine hondo dzatinorwa tine masizeni atinopinda tine mafezi atinopfuura navo. Sizeni yandiri kupfuura nayo pamwaka unoyu inonditaurira kuti kune varume nevakadzi vakomana nevasikana vandinofanira kuyambutsa. Zvichazoitwa pamberi handizivi but mwaka unoyu ndine vandinofanira kusiya vakumhiri. Mweya waShe uri kutenderana neni kuti pane vamwe vandauya kuzokwakwanura vane maspiritual governance anofanira kusangana nemweya waMwari. Kana ini ndikaatadza but simba rekudaidza presence yaMwari raiswa pamusoro pangu ratataura kuna 2 Corinthians 3:17 kuti kana mweya waShe vapo panosunungurwa vanhu. Kune vanhu vanofanira kusimuka. Zvandiri kunzwa mwaka uno I may not feel them next month umwe mwaka. Ende chinhu chandakaona chinouraya vafundisi inyaya yekuti anosvika paanotswanywa moyo opera moyo over discouraged and discarded then vanhu havachasununguki. Asi masikati ano mweya wangu uri kundiudza kuti kana iwe uchitenda inini ndinotenda kuti nyaya iyi iri pamusoro pako iwe neni neiri pamusoro poupenyu hwako iri kuda kuti mweya mutsvene arwe nemweya uri pamusoro pako. Mweya uyu hausi kuda vanhu. Ngatiukundei muspiritual world, ngatidarikei muspiritual world. This level of barrenness, this level of delay, this level of going around, it needs us to step up. Masikati ano mandiri kunzwa mweya waShe ndiitirewo zvakanaka sechaichechi kubva kwekutanga kusvika kwekuguma. Muburuke panzvimbo ino muchinzwa izwi rangu kuti kurege kuva nemweya unomira mupresence yamweya mutsvene mangwanani ano. Pane zvandiri kunzwa. Kune vanhu vagarira mapromotions, kune vanhu vagarira panguva yakawanda panzvimbo 1 kwenguva yakawanda. Handisi kutsvaga kunyanya kuputika kwemadhimoni, ndiri kutsvaga kudamburwa kwemacovenants, ndiri kutsvaga kurivheswa kwemacovenants. Iwe mweya werejection uri pamusoro pako hauzi normal. Mweya wekutenderedzwa hausi normal. Pane izwi rakataurwa rinofanira kusubmita kuizwi randiri kutaura masikati ano kuti hakuna covenant ichamira pamberi pemweya waMwari.